nyika yedu yave nemeno vechikururairai vana venywa kurai meso hatizive chikonzero chaita kuti tirase hunhu zvimwe mweya wemadokero waita kuti tipinde pumpu aiwa matuna mtuna vana venyu tenzi toita makuna zvanenge kamashura pamwe nyika iye zvino yave kuzokuma hama dzangu we Hello? Yes, Jay. Mariana, watiko? Ndaona kwa mibeke wati? Ndirakukuona. Kaka ni obvious ndinoda tokuona futi. Zvanditi obvious kana kuti ndane mazuva ndikuno kusiri kukuona. Zvinenge zviziva icho yataurana chaizvo pafoni zvinonetsa izvi sha. Fine, saka wati ndikukuona kuti. Ngatisangane patakasangana last time papai. Fine, make sure. Kuri zvepafoni zvako izvi ukasike kuuya sha. iro ramangwana tinosvika here naye zvotongodzimaidzwa nerimaiwe Hello Mariana, uri kupi sha? Iwe ndikuuya. Uri kuya uri kupiko? Ukanditengera mota. Apo mutora unenga mhinu kuti une munhu. Unani kweko? Ukanditengera mota. Unani kotora nayo? Amen. Chiziya kuti ndikuuya. Rota mhinu ndoenda manje ka. Usambozviedza Jay. Usazviedza. Saka uchiri kupiko wangondimisa uchauke. Ndikuuya. Chita ukasike sha. iro ramangwana tinosvika here naye zvotongodzimaidzwa iyo bekukuona ndichienda come on ndozokuona aiwa kwete nhasi anorova zvotongodzimaidzwa nerimaiwe pepuka naye tinotikanganisa saka kumbari wangeenda nguva unondiudza mamovements ese anongochiita mamovements ese anongochiita aiwa ini handibvunzo ndiri murume sha zvinobvunzwa mukadzi izvo zvinobvunzwa mukadzi aiwa ubvunze murume ndinofanira kubvunza kuti yo uri kubva kupi this time wambondiudza here mamovements ekuti nasichafamba pano ndakamirira ka madhuzi saka vanotazongona kuti vakadzi madhuzi ari nchiita ka azoda vakadzi sandizokuona pateni aiwa zvitoti uende pandirongokuudza kuti pano ndakamirira madhuzi haazodi vanhu vechikadzi aiwa ndikuona pateni iyo isi nyaya uyu nhasi kuti unondiyemera ndiri pateni tsano vani tsano vani iwe arunditi tsano pakai uyu wasitsamira tsano pakai iwe ropa ndizvawakuita ndizvaunongochiita nditika ndikuita matiri ndito mupesi wake uyu ndiro mupesi wake uyu ibebi rangu ibebi rangu Yo, kukanaka here Jay. Unopeka. Ayi ndinonoka kuya yo. Urumanyi. Urumanyi. Yo, wanonokire chikuya. Babaira urumanyi chi. Urumanyi. Yo, wanonokire chikuya. Ngati urumanyi ipinda zvari kubvunza urumanyi. Urumanyira chi zvarumanyi. Yo, utozonditambira utozonipa hagi ndichitomanyira futi. Kumanyira iji. Ndikupa hagi yo uteze. Wana zvakutoita nditika kwandakakusiya kwa Melilo. Wakutezwa wakuita nditika. Yo. Saka utozonipa hagi ye. Utozonipa hagi. Chinipa hagi. Ndibvire. Iwe ungauya kuzondisiya kwa Merinda kubva neni kumusha kwangu kuya kuzondigarisa kwa Merinda. Ndakapinga Merinda kwarare nini? Andizonyaenda kushedzera kuti titaure nezvayo here. Nene tori nemari ndatoti sura mangwana ndokutumira. Taura nyaya yako. Taura nyaya yako. Ndinoita tokutumira mari ndatokutumira. Pane madhira ndikuda kuti ndikagadzisa wanoro tiwada kuti nditoita zvokuti utoita zvokuti uwane chekutodya. Inini Jayga kuti sezonetsanika. Indakuda kuenda newe kune mukadzi wakanje wako ine nichizoni mukadzi. Saka nditogara ikoko. Zvinoita here zvichibuda. Zvoteza nekuita. Zvoteza nekuita. Yo wagara kwangu wagara kwangu chichuneza ndizvo zviri. Yo Merinda wakwanenga chinditira zina basa ndingafambire mumwe mukadzi shuwa. Unofambira mumukadzi, wakafambira ini. Nyangwe ndiripo everyday ine. Everyday ipi wakutaura. Aiyo kaka ndikutaura kuti ine nyangwe tazviripo sha.
Saka panyaya konje kuti saka ndogarepo kusvika chaizvo. Rudo muno mumurwadzi toita rudo murwadzi. Ndani yokuda sio ndikwanire Jesi. Ndikwanire. Ndizvezvi ndikusiya ndikuenda nekupa kwako kune mukadzi wako ndokwandirikuenda newe ikoko. Handei kumba kwacho ikoko kune mukadzi wake handei. Andi uri mukadzi wake. Uri mukadzi wauyu. Handei kumba kune mukadzi wake. Ndiani? Asi ndiani taura? Dzimani kwenu. Ungabvunza ini ndinani? Ngatibvunza ndinani iwo. Ngatibvunza ndinani ini? Mari dzenyu chabhadhara wani. Mari dzenyu zvese ndikuziziva. Zvikuiti zvani? Zvese zvamuchitaura nezvazvo. Muri mwana wangu. Mukwasha wangu kana sina kukudza. Iwe ndiani wako? Hamuna zvekupenga iwe. Ndati ndiani wako? Au. Ndati ndiani wako? Bata musoro. Mai nichomire izvo. Auzi sinabasa zvinhu. Ndata undize sinabasa. Zvimwe zvinhu womungu. Hembe inogaruka izvo. Mbuya wangu. Ndati taura. Ndiani wako? Ndinawe. Akabvunza kuti Nditaura kuti Ndambuya wangu. mukadini. amai vako inini. Kasi je wangu sina unga wataura. Kutaura kuti chi? Kutaura kuti chi? Ndiri mukadzi waJei wechitu. Hey! Jei? Ndiani wako? Ndati ndiani wako uyu? Mama ndi. Iwe haundizi Iwe zvekupenga ukaka machiko taura usito mukadzi iwe. Aiwa. Ndokuhedha ndisai panapa machinzwa. Mama mumire izvo. Ndati machinzwa here. Mumire izvo mama. Uri kutiza mwana wangu uko uchiuya kuno kugadzirwa kwamatutututu. Kudai ndisina kuti ndiri kuone pano zvangu ndai kuona ndozvauri kuita. Chihure chako unoda kusvika nacho kupi? Yori kuti sorry chichoro sorry. Unoda kusvika nacho kupi chihure chako? Siyai. Ndikusiya kuti chi? Ndikusiya Ine kuti chi? zvekuti nyimba. Nyarara! Ndati nyarara! Wazvizwa? Hauna zvaunotaura. Hauna zvaunotaura zvinzwa. Hauna zvaunotaura zvinzwa. Handina hauna zvaunotaura zvinzwa. Iwo uza. Usanditaura zvinhu zvekupenga zvinzwa. Usanditaura zvinhu zvekupenga. Iwe ndati uyu ndiani wako? Uri kutonyinura hako uchida kutonitaura kuti ari kudani murume. Ndiri kutomuchengeta kumba. Usandibate zvinzwa. Uyu musiye uyu. Roho yangu inini? Iwe ndokuuraya. Uyu zamuroho uyu. Yes mate ndokuuraya imesa zvinzwa. Unozviziva iwe. Unozviziva zvinzwa. Ndokuuraya zvinzwa. Ndokuuraya zvinzwa. Iwe kutobesodana mukosha wangu iwe. Mama kai. Nyanya zvinzwa. Taura ni wewe. Vale marui. Mupenge iwe. Marui. Mupenge iwe. Chichunu kuti ndiri matisira muno. Kana kuzoenda kuzviramba manje. Kuramba chi? Niwe zvazva zvapera. Handisika. Ndizvo newe zvapera. Bosi kana uyontangasa madhira angu ka. Madhiri chi? Handisikuda izvozvo. Handika. Handizokufarisirwa. Handizokufarisirwa. Wazvinzwa? Iwe uri kuda vanhu vangani? Aiwa. Handizokufarisirwa. Ndati iwe uri kuda vanhu vangani? Aiwa kani. Ndipuro chindisiyawo madhira muchitoo madhira angu. Unoti ureti mwana wangu. Handiti. Neni kati chikuva musawa ndiwe iwe uri kudawo. Chimbosiya zvimwe zvinhu Aiwa, uchadaro. Akakandimetongotora uyungu tomenini. Aiwa, iye hazvite. Una kuti iwe ukangobva kumwana wangu ubva uya kumba kwangu tongoda inini mwana wangu tiri tuchete. Aiwa, hazvite kana. Aiwa, J-Smart, usadaro. Choenda kwangu ndasiya mwana mukadzi wako ariko kwakumbako saka apa ndatomudza kuti ndiri kuenda kupi uchiwananipo naijesi nasinochinzwa nasinounorara kumba kwangu ini ndozoenda kumba kwako ndoti kune mukadzi wako usatyako murume kwanouya iwe tikorara kumba kwangu nasine gogo avako ka ndirindega kumba saka unayo uchirara kumba asi iwe mwana wangu uri kunyanyazomudawo kudarika inini amai wacho ndozvinzozitiende pana mumurodi chero mwana ndirikukudza kasikachinzwa ore zvatakuitaka iwe uchiita kuti ndingokuitira nhumbuka zvinhengerekeni mwana yanga mwana wani manje wako ka iwewe andikari mwana wani wani mwana wako kana ijesmart zvomutora sadaro kana jesmartinoenda kani unoona uringodanana ndibvise kumusha kuti auya andinyadzise nevanhu vese vanenge vakanditarisa kudai aiwa kana akauya nhasi anomba mari yebhasi ndodzokera kumusha ndikana noenda kumba ndinenge ndakasiya ndauraya vanhu vabereki ndoenda kumba